Sister Mede Magadi. Sister Mede ndapiwa namba zenyu nomwe munana kufollow ku Facebook. Ndiyanipa namba zenyu. Sister Mede ndine a very big problem. Ndine dambudziko ndinaro Sister Mede ndokumbirawo please. Ne rudo rwamari kuti mandibetserawo. Ndine muzukuru wangu ane 15 years Sister Mede. Akatorwa nemuprofita ane 40 years. Autogara naye achimuita mukadzi. So ndinokumbira rubatsiro rwenyu Sister Mede. Vana vakashayikirwa nababa mama vavo, munhu akangonyarara akwanisi kuti afambire nyaya dzacho. So ine apa ndiri kuSouth Africa, so handizive kuti mungandibatsira sei. Please ndinokumbira mundibetsere.